Yechikepe ichi chinozikana nekuparadza mweya yevanhu charara iye zvino pamusamba karuma mukati menzvimbo ino kana kuti menyanza ino yeLekariba. Tasvika panzvimbo iyi negurukota zvekufambiswa kwezvinhu Honorable Minister Felix tapiwa Mhona pamwe chete zvakare naHonorable Nzvimbo vanovagurukota rekubatwa kwebasa rebudiriro pamwe chete nedevolution dunhu reMashonaland West. Titione chikepe ichi nhasi Honorable Minister Felix tapiwa Mhona vasangana nevane basa munzvimbo ino, vamwe vanotakura vanhu pamwe chete zvakare nevane chekuita munyaya dzekufamba kwezvikepe kana kukariba. Chinangwa chichida kuona kuti pane here zvimwe zvingagona kuitwa kana kuti zvinoda zvakaitwa kuitira kuti tsaona iyi yakaparadza mweya yevanhu idzivirirwe. And to the fourth estate, we are saddened as a nation where we are mourning our beloved ones who actually perished in this lake. And I'm happy that today managed to be here to witness and also engage our operators to actually find out what really transpired, one. Two, mitigatory measures going forward, what we are supposed to be doing as a nation. And you know that through the Ministry of Transport and Infrastructural Development, we superintend over inland waters through the establishment of statutes. And we've got Inland Waters Shipping Act 1306, which actually directs the ministry and mandates the ministry to do issues of safety, issues of registration. Mhona vazoti vanotenda mutungamiri wenyika President Emerson Mnangagwa neurongwa hwakaita hwekubatsira uye nekutaura kuti nzvimbo ino kana dambudziko rino idambudziko renyika. And my visit today, I want to thank His Excellency Comrade Dr. Emerson Mnangagwa, our visionary leader, who has actually seen it fit to declare this disaster a national disaster. And as you know, that once it falls under the purview of Civil Protection Unit being a disaster of this nature. And I also want to thank my colleague minister, who is also championing issues of logistics, issues of information dissemination regarding this disaster. And he has been here before. Gurukota basa rebudiriro mudunhu reMashonaland West Honorable Nzvimbo vati vanotenda mutungamiri wenyika uye vakati vanhu iye zvino vari kutora hama dzavo vachienda kunodziradzika, asi vazvipira kuti vachange vari panzvimbo ino kana kuti munzvimbo ino Yekariba kusvikira mumwe wokupedzisira zvake akashaya Metsaona iyi atorwa aradzikwa nehama. Iye zvino tine pamitumbi yese yakaburitswa takakwanisa kubatsirwa nenyaya yekuti vatakurwe vaende kunovigwa, vakakwanisa kuwana transport nechikafu chekutakura kuti vaendeswe ikoko. Ndinoziva kuti munoziva panenge paita tsaona iyoyi kazhinji ma-identification documents anorasika. Takawana civil registry yakauya ikaita make sure kuti munhu wese akabuda pa67 ipapa akakwanisa kuwana madocuments akuti vakwanise kufamba. Ndio inenge ichitarwa ichinzi whole of government approach, nekuti umwe naumwe akakwanisa kuita chidembu chaanokwanisa kuita. Chiitiko ichi chakabata vakawanda uye vanofamba nezvikepe vachibatsira munzvimbo ino vataurawo nenhepfenyuro yeFire.com vachitsanangura kubatsira kwavakaita. What we have managed to do as operators. So in a nutshell, after hearing this tragedy, we managed to contribute close to 2,000 liters of fuel. We also managed to give away some speedboats to try and also assist either taking bodies and or retrieving those that are still alive, and also to check up to get some goods that were still in the boat. I was so happy about some of the promises given by the minister, especially dealing with some of the issue of tender boats on the rigs, and maybe if they finally manage to give the lake captain a boat to maybe help in the arrest of offenders in the lake. Nzvimbo ino Yekariba iri kurema, iri kurwadziwa, vanhu vachichema, uye zvakare mufaro ungabvepiko nechiitiko chinorwadza chakadai. Kubva mugore 1955 kusvika mugore 1959 apo paigadzirwa dhamu reYekariba pakashaya vanhu vangasvika 40
3 asi chaitika nhasi chituko ichi chinorwadza kwazvo. Muzuva rimwe chete mweya yevanhu 10 yakaparara. Zvinorwadza, zvinochemedza zvakare. Tinoti mweya wezorore murugare, uye hama neshamwari dzinyaradzwe, kwete nemunhu asina Mwari pachake. Love more mtakandoona masunungure vaya.com. Kariba.